Zoga Zakari by You The Show. It's every week teach program lessons for everyone, for you and your friends to go further and faster. Naso na ngoli sada mboja zodaji na ngamboni kubina mtono ngozi nyenza rama wanu mdumanga mama wanu sada mboja mtono washidodo but that mtono manda brana boluka boga bozi ma smart what the trial che katadira dira mkono zenga lembe ngonye pedra chine kuba tumbe na plan ore somewhere na mutry cham Saturday na bozi ma one but hey Bruma no play china mzandugu chikana nokuti paone noise but ayo no pressure. Another mochikisa is room de cheni man de boys right but ish ibo waiting ish oh alright it is what I believe vada every time baba mira tu yeko iwe koche iko naye kuzi yetu watipinza bawani unokwara tu kose jangi kudai kose ita jangi mu office so ndaingoti someone acha clean hizo aiwa ukoti someone ukiwa kunazo kuti someone else should do it iyo uraba mira izvo uraba neta maziri gadziri hapana problem alright wabu saka ukoti someone else should do it someone yes zveko clean clean asi kuti mira ndibokudzenyere nonakidza zviro unoziva kuti mumwe someone anogona kuitani ndani unoona zomzive natso kuderera unomuziva someone handimuzivi someone wacho anogona kuita iwewe uri kwabata ngombire ungati someone kuita inini how ndiri kuti someone wacho iwe iwe andokamirira someone anobva somewhere yes someone wacho ndiwe because wabvawo kumwe kunhu wapabata munhu wese apinda muno mune jangi anga achingoti someone but someone wacho ari kudiwa ende ndiwe uri kwabvisa iyi ndiyo yatinoti initiative manje ende toda kudzidzisa asi kuti pamusoro peinitiative kana kuti chido definition yacho iripo pamadziva unoiona iyo definition yechido hanzi chido kuzvisarudzira kuita basa usina kutumwa mawawo kuzvisarudzira basa ndisina kutumwa saka iwe nevana vari mutv ndiri kuda kuti munatse kuteerera uri kunzwisisa saka ndoda kuti munatse kuteerera saka iwe unatse kutsvaga pekugara alright mira I think ndini namuchikura ndaudzwa ngano dzasura nagudo ndichidzidzwa nyaya yekurayira kuteerera vakuru hamuna minyaya here yamungambotiudza ingenda because mungambondisiya ndakadaika zvangofanana mangwana kusora mangwana ndikoko nyaya hadziperi umwe wangu nyaya hadziperi iwe natse kugara pasi asi chandiri kuda kuti uite da kuti unatse kuteerera uri kunzwisisa alright handokuzamazama ndipandovanda vari mutv apo ndoda kuti munatse kuteereresa panyaya yandoda kutaura isu ngati tingoteererai handika timbowaoda kuti chimukoma wedu nyaya iyi manje ndeyemubhaibheri unoziva mubhaibheri mai vanomwe murume wainzi Nehemaya rega ndikutsanangurire Nehemaya usafunga kuti waiva mambo no waivawo ordinary person seiwe kana ini sokudzi asi kuti Nehemaya unoziva basa raita waishanda namambo ari achiita zviyo zvekuti mambo vakapiwa tii yaipfuura nepaari osipa obva apa mambo alright pane wandakambowa futi mubhaibheri kabhera alright waiona saka aitifanda mambo vatengerwa fanda yaipfuura nepaari pakauya koko yaipfuura nepaari handinati Nehemaya ndoda kuzvawo andinoona kana neno basa muri derere kungotesta muchipa vangu asi kuti hapasi pane nyaya pane nyaya chaipo ndepapa manje chido chaNehemaya chakazouya pakudai so Nehemaya akazovizitirwa namamudzikoma ake nemablazi ake vanga vabva kuJeriko kumusha kwana Nehemaya asi kuti vabva kuJeriko ikoko mati kwainzi kwanga kwaputsika zvaita kunge jangi iri muofisi ino kuiona vakamudza vakati Nehemaya vakatouya vakati Nehemaya kwedu kuJerusaremu kwaputsika asi kuti someone should go and build wapaona all right in Jerusalem. All right.
Asi kuti manje unoziva zvakaitika. Mupfungwa dzaNehemaya makangoti ping. Akati no. That someone is me. Wapaona? Akatora basa rese neresponsibility yoyo kuti ite yake. Oh. Saka iwe just like Nehemaya, mubrain mako munofanira kuti chi? Then utoti that someone is chi? Is me. Wapabata. Alright. Saka iwewe ndoda kuti udzidzise vana vari muTV apa kuti kana tichiti chido unavataridza iwewe, handiti? Alright. Saka inini inangu ndanzisa nakaunza. Kwenana unzisa pamwangu kwa chido utangana. But zvakachagwa mbebe. Saka nyaya iripo ndeyonishi. Why you don't have to wait for somebody? That somebody is me. That me is somebody. We don't have to say me. What my high is somebody. You do somebody watch. Saka nyaya iripo this week manje. Gachidaiwo. Gachiti kuba kwenye chimuka makuseni baba. Pane zvimandiro zvakaji asayo. Gachitosukwa manheru. Woti maruwaje pape ungomgochira ruwaje makuseni. Iswa kuti simadhara matumba tichanyaya kuita zve exercise. Kokumukoma kuseni so wobva ungoti dedi mukoma kudzi handidi munhu joka ungoti uka physical fitness so wanika zvose zvinoda kuti amwe ngazvitanga newe wotaza Nehemaya anongoti musoro make ya chiona imanje nyaya iripo inini sezvoona kuona yoga ndingambotanga ndaklina munomu ndimboona kuti hafa because hey ndakutotaza Nehemaya hanchamiri kutumwa ndakutanga kuzvidini kuita zvechido neinitiative saka hold on 2 minutes hey. Achapedza basi. Achapedza. Sakwaza kuya mchauvi Ndodana na high five. Auchiona? But hey, mundo makachena kana makarongedzwa munhu. Machena. Right, saka this is zvanaura tichiitanika. This week pane comments, pane zvataita, vanenge vanofunga kuti ngaisa something pane zvatikuita. Mugona kukomenta pa Facebook nepa YouTube. And phone number dzedu dzirikuda pazasi pa screen papa dzichange dzichibuda ndopongoti bata pa WhatsApp handika. And every Friday tichakudzoka chiverenga comments enyu amemaita tichionesana tichitaura chose nekuchikoro kupi nyangwe vabereki vari mudzimba can also contribute something pakukomenta muchitibatsirawo. Tatenda kuva newiki yakanaka handi. Even when I feel like I'm falling, yeah. I just wanna live to serve. Yeah, yeah.